guys ndozuro mbudzi yedu yakazouya nditi chandaichataura pai yauya hande ndokuradza hande sekuru vanhu vaone zvokwadi kuti ichokwadi mahwani chaiwocho ndobva ndati kuna sekuru zvemukati zviya zviya titoisa umo matabva masemende batana kufuata but chikafuzwa masemende awandisa hazviiti sekuru akanditi don't worry nechinopa mwari gwarikwendati hati break nhasi zvose zvemukati mbwa dzakapinda nepapa pavavhara izvo zvako dzakachera guys kuchera kugatora matanda anga akachererwa pasi chera vanhu vavatame mwana dzikapinda laki nafuta zvongosiyiwa neyo imbudzi yanga iri pamutariko zvodai anga isiri pamutariko izvo zvidai chingoti kwashai kwashai ngadai tati kwashai kwashai dzayafura nekuti dzefana kunga dzaka dziri mbiri mbwa dzakarya vasikana izvi kwadziriko kwadziriko nagona kufema kwadziriko uya panapa epapapo ane vana akabereka vana ine vana bugana yakanatsaona kuti nhasi upenyu hwakanaka yakala zvose zvemukati hakuna chayakasiya zvose nechiropa hakuna kana chayakambosiya hapana asi manzwa sei ndagumbuka seri kuninga tesemana ndatogumbuka nyama yasina kudya naini yatisina kudya siti apanaka ukaona gogo chiti ngatibike chiropa ichi gogo variki ngatibike chiropa gogo vanochidawo chiropa ichi asi ndakakondrukita bhozi ndakati nyama ingaibviswa umu itsvetwa pamusoro apa kule ndokuti hakuna matanda angu aya ndomatemba makuseni ndichimuka ndichirega ndisvine matumbu ndatogadzirira pandatondokuona munhu maiwe zvaukani ndikati maiwe zvamumhosa maiwena ndakati sekuru ndakati sekuru matumbu ukaona ini ndakazvinyuma ndakati sekuru matumbu yakaliwa zvokwadi muchamanya pano ashowandamhanya nasura ndokumanya kwati ndokumanya kwati manditonyara zvetikuchabakumana so maona ndedzira ndiri nharo hadzibatsire manje nharo dzinopinda apa mbudzi ipo yakatogwa yakatiza guys taida kuita video mbudzi ikati too late ndobva ndati gaviriri plus guys tofonisa anasekuru vakurawo saka tichitamba navo kuna vamwe vafati kuita serious izvinhu zvekutamba wedinewawo tichiseka ndoti gaviri sekuru rinodambuka zvikanzi kana ndinoaakaka mugumo kuti vatikati roraoma manje kuomba peakangoti ndikati gavi sekuru gavi hariitiri mbudzi inotiza ndikati maerega nditase nditange ndageza tikaitoita vhidhiyo vanhu vakatenga usavi vadini vaone mbudzi ndiri kubva kunogesa uko ndichiti gumbo kutanyangi ndichipinda mukati miyati mbudzi ichiti kwachu mbudzi ichiti bara vakamanya vanhu ava dzakamhanya mumudzi yakadai sokumhanya tikati pamwe vamanya zvisingamboiti vamanya paya vakatizwa nayo vatizwa nayo ndikati ini zvototoita vana mukudzega ndivasiye ndopa makaona vhidhiyo dzandakaita zuro dzimwe dzachoni dziyadziya ndakatoita ndiri 1 because mukudzi anga achidzingirana nembudzi mudiki nasekuru kusvika vanyara vakati ewo ngatisiyani nayo yatoenda kunobatana nedzimwe dzayo tozoitora manheru tiri kudzoka vaya kuma6 paipa tapedza kuita during the day nevamwe epe kombudzi sekuru zvikanza ndauzoenda takati zvinoti mukudzi akati nema hande kumbudzi izvozvi vakaenda netochi guys ndirikata kudzoka fadzwa nechitochi mwari because panenge pakaita zirima vaanga nekatochi kadikidiki vachidaiwo so mukudzi anenge achimbudzi ana smartphone agoka kusvika kapera moto vakaenda vakadzoka vakaijima kudaiwo so vachisvika kana mukudzi ngatitourai mbudzi because apa panapa katikatosita rimwe dhama futi mbudzi ngaitofa inogona kuma yakatiza mbudzi yandobva yaurawa ndobva ndati vanhu mbudzi inangu zvipanouraura zvipfuyo ipepa inandifariri mero ndovandazvifarira hangu mumuti kusvika masimero apera ezvipfuyo zviya ndikati ngaichisota ndokuti ndikwanise kuzoidla paya asi ndadira ndikati zvemukati kunyanya matumbu neguru riya guys that's my favorite ndobva ndati nigirikini
zvinhu izvidedi zvasvinwa zvambokwatisiwa ngade zvakakwatisiwa zvaikwanisa kuhengwa kana mudenga ndozvandaifunga zvikanzi aiwa maputa akasvibaya ndisekuru maputa akasvibaya aiwa akanata neta time dzachoni ndikati olait asi ndikati ini nambuya taida nyama tuvana ndo vavauraya sikanga sikachadi nyama yaya kuwauya ndoka apa ndikati kochiropa mbuya mudere mbuya zi mbuya ndo maexample ematerial wife guys mbuya vapikisi chinhu vanongoti chero zvavada ndo zvavanoita kundo zvinoita wanano yacho ndo zvinoita wanano unoteerera hauiti nharo ndobva vatoti chero zvavanenge vadaiwa ndikati haini ndikunzwa kuda nyama ndini mancho ndatoda kuti mbuya akuidawo but hausikwanisa kudi kukotaura semunhu wechidzimaiwo vaangobika ndikati chiropa vachidiwe ngatingochikwa zvikanzi choda kuibva chotoda maawa chiropa ichi yasambo chiropa chisina maawa zvachoda maawa choda kutokwata vachidi zvachoda nguva vakomana vanasekuru buku dzenda sekuru vari kusapotana ndikati mbuya vari kudawo chiropa dadareta mukudzi atorati magumesa akabvisa mupalasi maupstairs mangu watotanga kutowadzira mumute make atotekera wasiya chinyama changa apa mudzi waisa makodo akana kana nyama mudepfu asara chikakakanga ndikamuidawo here mbuya ndikaati mbuya inina mbuya taida nyama isu atiki toda nyama varume vangu asikadi ndikati zvinhu izvo zvovhagwa pasi apo azvipinde chikirai umo zvikanzikana makusira anzi machi matanzania mazimbeva yaya nyama dzemu mazimbeva ndodla nyama nonzi but matanzania zvawaingonobva uratisira nyama paya zvikanzi mai mabhaketi usangane mvura asiri zvikanzi nasekuru hazviiti kuti ndiise ikokoko because hakuna imba yangu ndinoitrusta haiipindi kana chunhu sekuru haunazova kuti imba yawo iyi handida kuziva kuti apa pari pasacherewa apa yakachera pesa yakachera apa kuti dzadhora zvose izvi yakakwana apa yakakwana apa kudla zvose kusara nhasi mapfupa nepasi pakazara zvinhu guys nozaa ndaita hati break handina kuti hati ina handifariri zvanandivhalivha wati zvezvo zvemukati zvinomonywa kudai sekuru matumbu ndine hati break moisiva hati break moisiva iye kunza chateti chinhuwo chechishongo singade kunzvika mamunhu nezviziva kudaro ndo ndava tandingozvifunga zvemukati izvozvo matumbi wanchiti ndofrayfry ndomaitei maja izvo wakandisa kwana akaenda kudhara mudumbi membwa katakatotogwa kudhara vadla vaenda saka masemendi aya azouya aya akomana vacho ndasangana nawo pauya 4 aya saka mukati uya timboona yaise kuti timboona mwana ukuda kutoti zveshuwa dzakwana here semendi kana kuti chikunyeberwa 4 idzo dzingabva zvino manje chii ihuku 4 5 6 7 8 ukuona 11 19 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 mabhegi esemende ndowa muri kuona akwana chinozvitenda zvaita kasekuru takuinda panext stage semende inogwadza yauya takuinda pastage yemawindow frame 4 tabva ipapo toenda type yemawindow frame andakaona nonatsokuita ari kunzi wandiri kuita $30 randakavhunza ndo ranga riripo richinzi the cheapest mamwe ma35 mamwe ma32 saka togona kuti titere 30 asi hari 6 penny type yachoni ndofunga aiti hamene kuti 12 penny rekati ndichanotarisa futi zvakare but ivo avanga vanawo ari kutangira pa$30 havana akachipa achoni vane iwayo ari kutangira pa$30 asi mahombe pama6 penny amaona hapana ma6 penny ma6 penny hapana saka iwayo ndoye ma30 kura kuti tinoita kungoita iwo yema$30 akati kurei wacho
pamwe ndobva yachibha kupopa out yamuzviona yakapenya saka tinenge 30 times 4 ndo $120 handiti 120 kuitira kuti tinge tichiona mawindow frame door frame ndo ratataura pepa sei ratachitaura pepa kuti rinenge rasara 1 tichanokonfirma zvakare mabrick force awo ari paya then tikapedza apa takutoti fofa marata anoda kumanyiwa nawo apa ndikuda ngokonfirma kuti nhamba yedu yatikudai marata apa ingani ndamanya nemarata then tukazwa kuti marata apera sekuru ndingafara marata anonetsa tinofara thank you very much tinofara zvikuru aiwa tonyanya kufara nekuti kana zvadaro tinenge tafara chaizvo zvatiitira zvinhu zvatinoda zvinofadza zvakasununguka zvine rudo nevana vari kuitawo vakomborewo pakuita basa vakomborewo pakufamba zvakanaka masteka ndida kwaona tida mufaro watagara tiinawo chete aiwa tinotenda vepasi nevepadenga padenga ndimwari vepasi ndemadzima atifamba navantikomborera zvisise kuti zviuye tatenda saka tinoshuvira kuti zvinhu zvedu zvichafamba zvakanaka saka ndo zviripo izvozvo izvi